Jose. Hello. Nanasi rokomana. Chapchete ndichapora. Sandotokuda mbabvu ndichimhanya here. Kana ndatobika fondotomhanya. Kana ndatobika fondotomhanya. Aiwa chikafu chekuita kuti umhanyira kudai chekudzi vakaereka katatu katatu. Unondisira state of the room. Kana. But handina appetite manje. Ichikashama kutedzera izvozvo. Ndakususpect unokwandisira state of the room. Andite izvozvo mazuva ano mvura zvichashanda. Ukuona kuti mukadzi uchiri kushandisa mvura ka. Uchiri kumashure. Zvava zvekare zvino. Ndandite so. Pamwandisira sendi. Chicha ndichada shangu kundiroora wakatondiroora. Kuchata neno kwatochata neni ndozoda kudyisa. Vakati. Makadzi zvinombopera here munenge muchifurirana kuzvina kwenyu nekupinda kupi. Musangana nemafriends ako. Kasi kuchina mutombodzidziswe kupfuura murume. Munombodzidziswe kubata murume mumusheche. Ndazopedzisa. Ndada kuti kuchina Mwari. Jose kai wakazvinzwa nani izvozvo? Patinosangana varume pepe tichitaura nyaya tichitonzwa dzese kuti wangu anozodai. Ndo andinakidza. Kodi niriko? Shamwari. Uine nyaya ndakatokangana kutobudza nezuro iyeyo. Ndiri kubasa uko. Ndikabasa anoza basa kuti magetserere. Patinopinza maoko mumakebhrosi nechichipa ipai. Unenge uchifanira kupisa ringi because unogona kurova nemagetsi. Saka ndikapisa ringi ndofunga handitoziva kuti chichakaitika pandakaisa zvinhu zvapasha. Handosasikuita kuti maybe vakomana vakabatanidzira here kana kuti chiringi ndakatoishaya. Maybe say gold ring vakomana vagona vakatondibira. Pandakatoisa police report. And so ndakatokangana zvozvakaitika nezuro chaichai. Pandane mazuva kuona winaye ndane mazuva. Mazuva mangani? Ndakapinza kuno wakaipeka kare nechikokangana kubvunza. Aiwa wasangana zotarisisa zvako. Chakuborora ndakatikaite seko na. Sorry my darling. Mwanaume wangu. Tinorima kusvikira nechikafu. Unorima kameje mwangu wapedza kubika. Vakarongeka gilezi. Vakarongeka. Iwe, wototira kamafo. Alright. Atora baby tinga. Mami. Kufa kwakauya uko. Unonzi kuti munhu adaona izvezvi tichadza kudya pamwe chete. Chichakaipa kuti tiri one family kana takadai so. Hapana chinombotyisa. Imimi na Jose makangofanana ndakakutarisai. Mese muri varume vangu. Mukatarisa inini nemunyino wangu. Neni takasiyana here. Anditi. Hapana takashata apa. Nai Jose ndiri kunyepere. That's true baby. Chokwadi baby. Maini zvangofuna kuti mainini chitori chimoko changu futi. Tokona murova maswapu. Atokoswapa ya obvious. Akangi simbi mazi amanoda swap baby. Tumasleta kandotu kupinza kama. What type of place is this? Kabibulise. Ndiri boy ngizamukono mutai. Iwo unataka kutamba hapa na haki na. Ndio ukitaza wewe ndipo haki. Echingo ndio. Aiwa ipaka tete haki. Aiwa tete haki. Wanatura masiponere be. Wena wandisi. Ndogaba dosana siswa. Ngamsomere kusisi. Ando bakati. Unoswera wakuti achipota nemadziso pamukadzi Sizwana chango pakupinda kamwana notika tadzonakirwa. Aiwa mwenye mchinakirwa. Oba hazvo zvinofanikira muba kuri right zviri right. Anditi kamwe. Kana pane chinenge chanetsa munondiudza pamwe. Aiwa asati akunetsa uyu. Anotombofikisa kunetsa kwacho. Aiwa tutorwa. Kubika akubika here kumba. Amsona matama here andanawa. Angura bambo. Unobikira murume here iyo. Sisi ndikubika ino. Kuruva maini nanzi? Namu bambo. Namu. Atadza kuti hai WhatsApp kuzo. Kurumurisei.
Hadzina manama epinga usade kunyepera vanhu valinza kuchengera. Akamucheno anjojo waipeka mapalazo kava. Kwani mai waizvekerezve. Atokunda isu takachata. Akutokata makosi ekuti tinge tichigadzirira vedu kamushaji. Chikafu yako mana doro visa Ndipo mwetikisa bebe. Takutomugoliwa sina kuchata. naye chadzimaji Josa mwenye mjita kumbere Susu kwese tichatotra kuti mu hotspot yerudo rwedu. Muningina uko kwa mtsitsi Pamwe ndezvepa vanhu. Idyai pamini. Tikudya ambulance. Kuizva nditi ndezvekungoti tinyatse kuratidza kuti tiri pamwe here. Sisi maita basa ndaguta wedwe. Rega ndichimhanyira kumapoto angu. Pane kwandira kumhanyira ndira mapoto angu kusati kwavira. Mwana wamai. Kumboguta nekupinda muzira. Kana usisi kutamba kubvaruke ndatodarika kuti chodini tichikuonai. But iwe usadaruka hazvo. Shuwa kasisi. Ungotona nguva inei. Aiwa Kumboguta shongwedza chikafu mudumbu nekutopinda munzira kana dessert yacho usati watombodya. Aiwa hatichadya sisi. Ingakurorwa kwakaoma naye. Pauchatogarika pamba pangu. Aiwa sisi ndinogara. Kungoguta kutongoisa chikafu mudumbu chikafu changu nekutosunga naye ndo zvacho here. Aiwa pane shuwa mapoto ake ada kuti tinotora uko tatongotenge tifresh kumhoresa izvedu. Rega tindaisi bangoro chikuona ibvabva isisi. Shwangoguta ngodya chikafu nekutopinda munzira. It's okay. Perekedza naye ndikutera mashure. Mutera mashure. Mutera mashure. Mufamba musheka aiwa ndikutera kumashure ikoko ndiniko. Anditira. Aiwa it's okay. Tibuditseka mamina maini ndachiteste Chinesi. Ndokushaina mazono kudai ungororwa wakungoya zvema 2 minutes. Sisandisutomboshaina pane mapota ndiri kukudzaida unotora sisi. Mapota abva akosha udariko kuona sisi vako. Sisi musadare. Ungororwa kwawakaita wavhunga kutotanga kutoshaina. Aiwa sisi nonga changororwa ukasika unongoda mbobata murume bhosi sisi kuti umbogara nemurume sisi. Azviwa kushaina iwe kwamba watomudya nekutosimuka watonga amene umwe momo. Aiwa sisi ndinosuka Iri bora sinyasa kuuya. Aiwa wachifamba kuti ukachena. Chende munoshama kuya. Ora iti.